takasvika pakuzopuwa mishonga yanga ine mhiko. Saka panenge pamwana wangu iye mishonga akapuwa anga nemhiko, anoti iye akakanziyo ni pamhiko dzaakapiwa afanira kuti asangana nemusikana musiri mumba. Kana ndichiti musiri mumba ndokedza kuti kana kuti mumotikari, kana kuti musango, kana kuti pai, asi musiri chi? Musiri mumba. Pasiri pamba penye. Mumba ezini kuti mukati muimba. Okay. Ndezve kumwana wangu. Kozoti inini ndakanga ndakapuwa mushonga ndakapuwa ndichinzi ndinofanira kuisa mumafuta ekuzora. Asi mafuta andifanira kumazora ndichienda kuchechi kana kuti ndichienda kunhamo kurufu. Ndo zvandakasangana nazvo. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Kukushingamidzai kwatiri kuita pano paZim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyaguta kukutendai netsigiro yese yamuri kutipa tikona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare. Zuva ranhasi dambotanga nekupa rutendo kune hama dzedu dzakasiyana siyana. Tinoona vamwe vacho vanotoramba vachipusha hama dzedu dzakaita sana Tina Makasa. Aiwa hai munhu iyeye anotipa rutsigiro rwakawanda. Tinoona pese patinongowanza masubscribers anobva ati iko zvino tadongorera ku 2K ngatirambe tichisubscribe. Chakutendai vadikani vedu ndimi munoramba muchiita kuti channel irambe ichifambira mberi. Muzora nhasi tine nyaya yatinayo yekuti vazhinji muchashaya kuti ko vaimboenderei, ko zvakanga zvafamba sei kuti tizosvike patiri muzora nhasi. Ndofunga tikukupai nyaya dzakasiyana siyana dzinokudakadzai. Nezuro chaiye maitifonera muchiti sekuru Stole matipa nyaya idzo asati aiwa rekati mbotsvaga hama dzedu dzinenge dzine matambudziko anozouya mushure mekunge vaenda kunobatsirwa kwatinoti kuzvivanhu. Mama makadi Ndinofara sisi makadi. Aiwa ndiri nani kuri sei kwamabvu? Kwatabva kuri nani zuva chete. Kwese kwese ririko kandanzwa muchiti mabvuku kuScotland. Ndizvozvo chaizvo. Ndimakawina mai manje kai mukapiwa motokari, maakwa, mabhazi. Saka ndofunga iko zvinokuuya kuna kukutorerai nguva. Aiwa ndizvozvo tinotenda tafamba yedu nyore. Asi zvizhinji zvacho hangu hatizivi nekuti ndinenge ndisiko. Tinotenda. Munoita zvekufamba famba ere kana kuti amutogari mabvu? Ndiri kuraramira ndiri kunyika yeSouth Africa. Muri yenyu mama yakakura sei? Muri pawa yandakabara ndine mwana umwe chete mukomana ane 22 years. Okay. Tichitarisa mama takaona matitsvaga mukati pane dambudziko randiri kusangana naro mukati mekurarama kwangu. Mukatitsanangurire kuti dambudziko iri rakatanga sei? Ndinotenda sister Eliza. Ndingati mukurarama muupenyu ndiri kungosanganawo nemachallenges akasiyana siyana ekurarama. Kubvira pakuti upenyu chaiwo hautombofamba zvakanaka, kuti uyedze kuitawo ichi nechichi hazvisi kufamba zvakanaka. Saka mukufamba imomo ndopandakazosvika pakuti ndakazoendawo kune vamwe sekuru. Uchingoudzwawo nevamwe kunzi dai wambozama apa, dai wambozama apa. Saka ndakaenda ndine mwana wangu mukomana yeye. Saka patakaenda pana sekuru vavai takasvika zveshuwawo tikavaona. Tavaona vakatibatsira semabatsira vaitita yayo. Asi chazosvika kuti ndisvike ndikutsvagei inyaya yekuti takasvika pakuzopuwa mishonga yanga ine mhiko. Saka panenge pamwana wangu iye mishonga akapuwa anga nemhiko, anoti iye akakanziyo ni pamhiko dzaakapiwa afanira kuti asangana nemusikana musiri mumba. Kana ndichiti musiri mumba ndokedza kuti kana kuti mumotikari, kana kuti musango, kana kuti pai, asi musiri chi? Musiri mumba. Pasiri pamba penye. Mumba ezini kuti mukati muimba. Okay. Ndezve kumwana wangu. Kozoti inini ndakanga ndakapuwa mushonga ndakapuwa ndichinzi ndinofanira kuisa mumafuta ekuzora. Asi mafuta andifanira kumazora ndichienda kuchechi kana kuti ndichienda kunhamo kurufu. Ndo zvandakasangana nazvo. Saka nekuda kwekuteererawo ndichinzwa nyaya dzamunenge muchikanda pa social media, ndichinzwa ana sekuru vachitsanangura kuti
ukapuwa mushonga une mhiko hauna kunaka nekuti mangwana tikuzoona matambudziko ari kusangana nevamwe mangwana ndo zvaita kuti ndikutsvagewo kuti ndikasire kuwana rubatsiro panhau idzi nokuti zvimwe zvacho like kumwana wangu handichaziva kuti ndose zvimwe here zviri kukonzeresa kana kuti chii nokuti kuti ndinzwisise chaari kuita muupenyu chaicho chaicho hapana haana kana chaari kumboita muupenyu munhu ari kutoshandawo asi chaari kubata kana chaari kubuditsa chandinoti ichi handina chandiri kuona kozoti kwandiriwo nhamo nematambudziko handina kana chimwe chete chandinotiwo ichi ndo chandiri kunyatsoitawo muupenyu kozoti urwere chaiwo zvokuti kana dai makatondoona mari mwezuro mamusingafungidzire kuti ndini mamusingafungidzire kuti ndini nekuti urwere wacho ndinogona kuti nhasi uno ndinorwara zvokurwara zviye mangwana ndomuka ndakasimba pamwe ndomuka ndisingatokwanisi kana kudii kana kudii sekutsarwa ndikuita kuzvokuti dai kunzi kutobvunzana kwanga ndiri izvozvi kwabvunza kuti mari mwezuro ndanga ndiri sei vanokudziva kuti zvaipisa tsitsi mainzwei mari mwezuro musoro ndonondinetsa saka ndinechiti ndikanzwa musoro nechinzwa kunge dzungu ndonzwa pano pachest apa nokumira mwoyo nokupera simba mumapfupa meso kumashure mama ndazongonzwa pekuti takazongofambawo tienda kun'anga changa chakusimudzai pamba chito zoti munesana matambudziko ekuti mari hadzisi kubatika ikonomi yemunhu wese zviri kuafekta munhu wese chakazonyatsokusimudzai imimi kuti muti ayo regai tiende pana sekuru ava chii ndingati Eliza ndikuti muupenyu chemo ipapo ndisati ndaenda kuna sekuru ava ndandiri munhu wekuti upenyu chaiwo kuti kana ive ndingati kuenda kwandikaita kubva kuenda kwandikaita kuSouth Africa tofunga ndingati ndane makore asi kuti nditi ndinoshandawo basa rekuti Monday to Friday zviri kuita vamwe hazvisi kuita kwandiri ndikawana basa rekuti ndinoshanda Monday to Friday handirishande more than 2 months kana ndikawana rekuti ndinoshanda more than 2 months pane pari pamurungu uye anonzi anonetsa anoshungurudza wokuti vanhu vazhinji vanenge vachiriramba asi ndinokuda kuti ndine navo nematambudziko ndingonoshingira ndoita se ndoshanda saka sekudaro ndizvandikutaura izvo ukanoshanda pabasa pamwe pacho unongonzi chimbomira pasina kana chandatadza chandaita asi unozoona munhu achinotora mumwe munhu achimushandira wokubvunza kana kuti ko ndatadzira ndaitei hapana chandatadza chandaita saka ndinombofambawo mumachecheyo epostori ndoma ndinombofamba mumacheche emapostori peyo ndikochingozwa kunzi ijambwa munyama mudzinza ramakaita se ramakaberekwa ndokwazviri kuita se kwazviri kubva saka ipapo kuti ndizoenda kuna sekuru ava inyaya yekuti ndaita kumapostori ndaita se ndaneta nhau yandiri kungoudzwa imwe chete kuti jambwa munyama asi kuti zvipera zvinoita se hazvisi kupera saka regai ndimboedzwa kuchivanhu ndopandikazoenda kuna sekuru ava uyezve mwana wangu iye mukomana iye anga nedambudziko rekuita dzungu achidonha saka achiita dzungu achidonha kudaro ndafamba zvakare naye zvaingonziwo imhepo dziri kumusha kwake zviri kukonzesa kudaro zvakaitika pana baba wake ndozvoda kunzviitike pamwana uyu nokuti ndokudzosera kumashure nokuti nababa womwana wangu takagara tese asi kuzosiyana kwatakaita nababa womwana wangu ine kuti baba womwana wangu vanga varwara nepfungwa ndokusiyana kuita nababa womwana wangu saka ipapo sekutsanangura kwandikuita kuti pandozofamba ipapo zvakaitikira tiri kuno kuZimbabwe asi pandaitsanangura nemaprofita ari kupi ari kuSouth Africa kuti toona kuti zvinhu zvakaitika pamwana wenyu zviri kuitika pamwana wenyu zvinoda kunzi zviitike zvakaitika pana baba wake ndozvinoda kunzi zviitike pamwana wenyu andi munoona saka ndo zvimwe zvakandipa futi kuti chi ndiende futi zvekuna sekuru ndichiti kumaprofita kwacho vari kuita sei vari kuzvitadza regai ndichizamawo kupi kun'anga kune vanhu vanoita zvechivanhu ndibatsirwe ndopakuzosvika kuzosanganawo nechi nekuzopiwawo mishonga iyoyo ine mhiko okay ndanzwa muchiti baba vemwana vakarwara pfungwa vakarasika njere ndopamakabva masiyana here kana kuti zvakazotoitika zvekusiyana henyu vanga vakutorasika njere kana kuti zvakafamba sei ipopocho pakarasika baba womwana njere ndo pandakabva ndasiyana baba womwana nokuti vakumusha kwababa womwana vakanditi ndiwarwarisa mwana wedu saka ndobva nditi enda kumba kwenyu ndokubva kwandakaita kuna baba womwana vakanga vafamba here kuti vazonoti ndimi kwatakafamba tiri pamwe chete hapana hapana sai vakangoti ndimi chete pasina ivo pavambofambawo kana paive kudziva kuti takaenda kwakati tikakubatai pasina okay tichienda pamwana nanzwa muchiti handizozoti zvaari kuita zviri kukonzereswa nemhiko idziri kana kuti pamakabva kun'anga igore ripi ende izvi zvekuti azotanga kusadzoka kumba achisasa kuonei zvakazotangawo pani nguva yakareba sei kun'anga takaenda 2022 kana sikakanganisi 2022
izvi zvekuzoti kusandiona kana kusadii ndingangoti kubvira gore rakapera ndopazvakanyatsotanga. Kubvira gore rakapera rino rimva zvatozoita wesi. Nganga yainzi nganga yekurudzi kupi? Yokumalawi. Malawi. Saka makaionera kupi mimi? Kwatinogara ikoko kuRandfontein kuHarare ku South Africa. South Africa. Saka makazombodzokera here kuti sekuru izvi ndo zvakuitika mulife medu izvi? Kuna sekuru ava ina handa kuzodzokera nokuti ndakanga ndatobatikana nokuti ndakangoti vazhinji kana ukadzokera nekuti patakatanga kuenda kwanditi vachitotanga kutotaura panyaya yemushonga iyo ndikatobvunza kumwana wangu ndikati ndiripo ndikati izvi hazvina zvazvinozotinetsa here mangwana? Vakati havana zvina zvazvinonetsa, ingori mushonga chete asi kuti munofanira kungoshandisa sematiraro andaita andaita. Saka ndakaona kuti zvakafanira kana dai ndikadzokera kuna sekuru ava ivo pekutanga ndakambovabvunza vakati hazvina zvazvinoita zvazvinokuafektai kana kuita sei. Kana ndikadzokera vachangoti hapana zvazvinokuafektai kana kukanganisai. Saka ndinoona kuti kana dai ndakadzokera kwavari vangasingakwanisi kana kuti vandigadzire chaizvo nokuti ivo pachezvavo vakati hazvina zvazvinondiafekta handimunoona. Saka it's obvious kuti kana dai ndakadzokera kwavari vanga vasingakwanisi kundibatsira zvakanaka kuti pasazoita dambudziko nokuti ndiye munhu wemushonga. Saka iye anenge achiti kwaari zviri right, asi mangwana ndiri kuzoona vamwe vandiri kuzoonawo pamasocial media vari kuzosangana nematambudziko api iwaya. Nokuti kana ndichiteererawo nyaya dzacho vanenge vachiti pandakapiwa ndakanzi hazvina zvinoita zvazvinozokukanganisai, kana ndakangonzi ndokungosimbisa pamusha hapana, asi ndo iri kuzoita iri kuzopanduka mangwana. Saka ndizvo zvimwe chete izvozvo zvokuti sekuru ava ndakavabvunza kuti izvi zvamuri kutaura kuti haufaniri kudai hazvizonetsi here mangwana? Vakati hazviite hazvinetsi. Takatarisa mama mhiko dzamuri kutaura kuti ndakanzi isai mafuta mwana akanzosarare nemadzimai uri panze. Takatarisa mhiko dzenyu dzaienderana here nedambudziko ramakanga mafambira ipapo? Ipapo munozvasistelisa ndozvandikuti ipapo handisi kupanzwisa nokuti inini handiri munhu wekuti ndanga ndienda ndichichema kuti neupenyu huri kutambudza nditi. Saka apa mushonga kana ndizive kuti wanga uri welaki here kana nditi wanga uri wei, ipapo ndinganyebe nokuti ndakangonzi ndaimunisa mafuta muite muzore. Uyezve chimwe chinhu tofunga ndingati chakanyanyonesa language. Maona kuti pamwe pacho ngwatadza kuzindikisa nenyaya yelanguage kuti malanguage edu ayanda anosiyana. Saka ivo vaitotaurawo nechiZulu, saka mwana wangu hake ichiZulu anda anochinzwa nokuti ipapo panaiti akati imi mama muri kungotaura inini kuti ndakapiwa mushonga wemhiko, ko imi mwenyu uyo wakanziyoni hamufaniri kuita kuzora muchienda kuchechi kana kuti kuzora muchienda parufu. Ndikati ndo zvakataurwa here? Zvikanzi inga ndo zvakataura wani handimaona. Ndikati asi zvechiwa utora chokwadi nokuti zvechiwa inini pandakangopiwawo ndakambouzora tunga ndikangoti sondo rimwe chete, but mwoyo wangu nawo wakabva waramba ndikausiya zvokuti ndanga nditori nawo dai pasina kuti bhegi randotora kuti rakabiwa iri ndomanga utori ndakatoti ndikutoya nawo mushonga wacho. Saka unfortunately bhegi rakabiwa ndomanga chiri chigaba chacho. Okay, ndinoziva kuti patinombotaura edu nana sekuru ava nana mbuya ava vanoita zvechivanhu vanototsanangurira munhu kuti aiwa kana wauya panapa handikupe mushonga wangu ndisina kukudza ABCD kuti mushonga wandiri kukupa uchanozora zvichienderana nekuti sekutaura kwamaita kuti ndakapiwa mafuta ndikanzi unonoisa mafuta sauzore uchienda kunhamo hauzore uchienda kuchechi. Vanotokutsanangurira kuti chandiri kuti chikonzero chikuita kuti usazore uchienda kuchechi ndechakadai. Imimi papa vana kutsanangurira here vakangokuti oi mafuta aya munonoisa mushonga wemafuta mozora, sei vasina kukudzai chikonzero chekuti why musingazore muchienda kunhamo? Semunhu wemi maenda ikoko ndofunga munenge muine curiosity yoda kuzoti kosei ndisingazore ndichienda kuchechi, iwo ari mafuta andofanira kunge ndichitongozora miri wese. Zvinozoita kuti uti chigaba chekuchechi, chigaba chekunhamo, chigaba chekuchakati, sei musina kuwanawo matyira kana kuti chidokwa choda kubvunza sekuru kuti kosei ndisingazore ndichienda kuchechi nekunhamo? Ipapo sister Elisa handidi kunyeba, handitozivi, hazvina kutombouyawo kana mumusoro kana mupfungwa dzangu, hazvina. Zvakazotanga kutozouya mupfungwa dzangu nemusoro mushure mekunge ndichida kuona mavideos amunotumira aya ndakunzwa zvichitaura ndipo ndakatanga kufunga kuti ko ndo zvakaitika patirika izvi, ko saka zvinotochidii? Ndipo ndikati beta ndite sei ndikutsvagewo ndiwane rubatsiro nguva ichiripo. Pamwana uyu makambogarire pasi nemwana toziva kuti mati zvinhu zvakatanga last year but zvazviri nani, makamboona here mukana wekutaura nemwana kuti zvawakuita mwanangu hazvisisiriri izvo zvawaita? Hauna here kutyora mhiko yasekuru vaya zvichida mamakangamwa kuti pane kwamakamboenda? Hauna here kutyora mhiko yasekuru
kuti wakazorara nemusikana zvichida warara nemusikana mumota kana kuti warara nemusikana panze haana here kumbokutsanangurira ipapo kuti chii chakatora nzvimbo kuti azosvike pakuita zvaakuita izvi? Ipapo kutsanangura haana chakatsanangura nokuti even nyangwe pamwe pacho pamwe ndotofona ndotobvunza naye uriko here pamwe pacho unongototyira munozanyika eSouth Africa kuti kana ukaita svondo usina kuzwa kuti mwana mupenyu here ariko ndototsvaga samai kurwadziwa kuti nditsvage kuti mwana wangu ariko here kana kuti ndotofona naiwe uriko here ndiriko kochi ndichana ndichikuonai zvotopera zvakadaro pamwe pacho mama ndine zvandida kuti ndikutsanangurirei alright ndichauya ndichikutsanangurirai chiuya wewe utsanangure hakuna zvatopera zvakadaro ndichaya ndichikutsanangura zvinotongopera zvakati ndichaya ndichikutsanangurira zvatopera zvakadaro haazomboyi. Mazoona kuti dambudziko riri kuramba richikura hamuna kuzombofambawo here zvakare kana kuenda pane vamwe sekuru kana mbuya kuti munonzwisisa kuti zvamakaitwa kuMalawi iko zvino kuZimbabwe zvine connection here nezviri kuita mwana nekuoma zvakare kutowedzera kuchita upenyu hwenyu? Ndinganjibe sister kunoko handina kubvira nambofamba asi kuti ndiriko kunyika yeSouth Africa ndandichienda kupostori ndokwanga ndichienda sakawo pane vamwe uko kwacho mamwe profita mwachitaura akati mwana wenyu uyu akagadzwa mhepo yeurombe asi mhepo yakagadzwa chibva kuchi kudzinza kwavo ndomatsanangura kuti ovamwe sezvanambotaura mumwe kutsanangurawo kuti mwana uyu kumusha kwake kune zvake imi kwenyu kune zvenyu saka zvese zviri kuenda zvichinoputira futi pamwana izvi kwasekuru kuti pane zvati zvambobuda kuti kana tinganzi kwamakambofamba kwekwe handidi kunyeba hangu hapana chakamboita se chakamboti chabuda. Manzwa imimi kuti mwana akaputirwa mhepo yeurombe nehama dzekumusha kwake kana kuti nezvekumusha kwakewo makazombowana here nguva yekuendawo kumusha kwemurume wenyu makasiyana henyu but mune mwana makazombowana here nguva yekudzokerawo ikoko munotaura kuti aiwa tine machallenges atiri kusangana nawo mukurarama kwandiri kuita nemwana? Sister handidi kukunyeberai nokuti good relationship chaiyo hapana hapana nokuti baba wamwana wangu vakazoshaya ndakanzwa last year muna April vakanzi vakanwa mushonga asi ndasingazivi hangu but still hapana chakanga chachinja pavari vanga vari munhu yokuti kubvira ndakati kuti vakarwara nepfungwa havana chavaita mulife mavo vanga vari ngori munhu wokungorwara yeye kuti ndite munhu wokuti kana ndingati ndingapomere mhosva nhasi uno kuti sei vanga vasiri mulife yemwana handidi kunyeba munhu wokuti wanyatsoona kuti chido anacho asi haano chekuita se chokukwanisa kuita nekuda kwecondition yanga ari. Okay, tichisiya baba parutivi tinoziva kuti panoroorwa munhu kuna ana tete kuna ana bamukuru kuna ana mainini kuna ana maiguru kune vamwe varoora zvakare vamakasviko varipo kana kuti vakazovewo mavepo hapana here mumwe chete wamaiwirirana naye mudzinza imomo kuti munogona kutaurirana maproblems maona kuti anomazvitsawo sei sinzi imimi zvisasaite kuti mutese muende ikoko? Variko maiguru ndo vandaimira navo even nyangu panga ndichiri ikoko nanhasi ndingatoti ndakatotora nhamba dzavo nezuro ndandisina phone number dzavo asi nhasi ndataura hangu navo nabamukuru mukoma wemurume wangu saka navo vanotozivawo life history yekuchi yekudzinza kwavo vanotoiziva saka even zvakafanana izvozvo kuti mwana wangu kana ID haana chitupa asi passport anayo zvokuti ndaitoti ndichatoya ndotonanga kuna bamukuru wavo kuti ndiwane death certificate rani remurume kuti mwana akwanise kuti ase kuzowanawo zvimwe zvinhu zvichidwa zvekwababa ndowanga nditoti ndichakwanisa kutaura navo asi kuti nditi ndakambowatsanangurira kuti ndo zviri kuitika mulife yemwana kana kuti chii ivowo kana kuti vandibvunzawo kuti mwana zviri kufamba sei zvakamira sei havana kukwanisa saka ndingangoti mwana wangu kubvira ari mudiki sister pandikangosiyana nababa wake ndini ndakangorera mwana uyu kusvika nhasi uno uyu ndini ndinongoona nezvemwana uyu hakuna kana hama yake inombonda approach achibvunza kuti mwana wari sei akadii mwana kana kuti even nyange pakashaya baba wake ndakangoita zvokungo iye ndiye akafonerwa nevazukuru vake vanatete vake kuti sekuru vashaya akandiudza mama ndozvaitika kumusha ndikabatsirwa nasisi wangu vamwe vari kuUK vakanditumira mari yekuti mwana auye kunhamo mwana akauya kunhamo akasvika ake baba wake vavigwa nenyaya yepabhodha amene kuti pakadhilewa nenyaya yeyi saka kana kuti pane akazomboitawo kana kuti vatiwo gati bvunzo kana kuti pamuda kana vakatipewo manhamba amama wako tizotaurawo navo tinzwewo kuti mune muri sei handichi hakuna saka ndakangoti sekungorera kwandakangoitawo mwana wangu ndongoshingirawo ndini pamwana wangu. Asi kubva pamakapinda mumusha umu relationship yenyu yakanga yakamira sei? Ndototi relationship yacho yanga ingoriyo kungotiwo zvokungoti mune muchingomhoresanawo sevanhu vari mumusha
asi ndikada andambonyanya kugarapo mumusemo mandidi kunyeba andambonyanya kugara. Makagara kunguva yakati basi? Tofunga ndakarorwa 2001 2003 ndatobva. Ari machallenges waiye kuti baba vakazorasika njere kana kuti? Zvakatongo zvokuti kutozorasika kwa baba njereka zvakatozoitika mumashure aitombogwina zvokutoti pamwe pacho ndakatombobuda mumba kuma past 2 am ndichitone nhumbu ndichienda kumba kwabamukuru vavo ndichitoona kuti muone zvaita chi munina wenyu zvekuti munhu anga angogwina angovhura maziso asina chaari kuzana kuti ndikatomhanya zvekuti wango usiku pamba toni pane baba ne distance uri yangu denda kapondwa hakuna izo ndaiende ipinda ibvepi. Saka kurwara kwake kwangogara kuripo andimaona takangosviwa aita se asine kuda kwokuti takazoramba tichigara pamwe chete takatombosiyana mwana ine 4 months. Iye sokutsanangura kachiti mai nehanzvadzi ndova siyana nemukadzi ndobva tasiyana asi inini pandikaenda kumusha pane guwa ramai vangu ndobva ati ini mukadzi wangu ndikubuda ngaadzoke ndobva ndadzoka. Saka kudzoka kwandakaita ndichinogara futi zvakare nemurume ndobva akazorwara njere ndokuzosiyana kwatakaita ndobva vakabva kuti kumba kwenyu. Ndadzwa muchiti mhepo yakaiswa pamwana iri kunzi mhepo yeurombe. Makatarisa imimi kudzinza kwemwana kune here mumwe wevamwe kuti anooneka kuti anoshanda but hapana chinenge chichibatika kubva kudzinza kwemwana? Pane munina wababa wacho aitomboita zvekutamba bhora zvanzi nemukurumbira but last year pandakauya kunoku ndakamona achipusha chingoro zvemajeka zvekupusha chingoro zvezvi ndozvandakamona zvokuti ndakatoshamisika ndichitomuona kuti ko ndiye here nezvavainge vari before. Ndakatodzwa kuti even nemukadzi wanga naye akatoendawo asina mukadzi. Okay, tidzokere pana sekuru apa mama. Ndadzwa muchiti munozokwanisa kudzokera ikoko ende zvinhu zvikuramba zvichiita se zvichioma. Friend yenyu kana kuti masawira yenyu akakuintroduceawo kuti aiwa madii mamboendawo kuna sekuru makazombovaudza here kuti kwa sekuru kweko watakaenda shamwari mhiko dzandakapiwa hadzina kundiitira zvakanaka kana kuti iko zvinondochiita sei zvinhu zvikuramba zvichioma? Hongu ndakatombotaura naye friend yangu iyoyo akatondipawo sekutaura kwamuita kuti makambozodzokera here akandioti wadii kumbodzokera kuna sekuru acho unovaudza. Saka ini ndakangomupindura semapindura ndaita kuti chinonesa chekuti munhu kana ari akakupa achiti zviri right kana ukadzokera anogona ngokuudza kuti zviri right. Saka kuti ndizodzokera handina asi shamwari yangu iye ndakatomuudza kuti ndozvazviri akatonditi naiye wakatozondikurudzira akati wadi kuchienda kumusha wambonobatsira kune vekumusha chaiwo nokuti mune muchinzwana namuchinyatsonzwa kuti zviri kufamba sei zvakamira sei. Toziva kuti ivhe nyangoenda kuhospital ukapiwa mapiritsi akaramba kushanda vanodzokera kaono nokuitira review wokupa mangu mapiritsi. Imi chakazongokuramba ichakangokumisa kuti zvichida kana vakangonditi mhiko idzodzi ndidzodzo zvekudzokera ndofunga unogonosvika kuti aiwa ndidzodzo hamuna here pamakakanganisa imimba muri kufunga kuti zvichida kutoregera kwandakaita kuzonadzwa muchiti ndakazomboregera kumazora ino mafuta acho kuregera kwamakaita ikoko ndokukutozowesena situation? Handizive ipapo sister Elisa nokuti sekutaura ndikuita kuti mwoyo wangu wakangondirambira wakangondirambira ukati adzokera kuchi kumapostero kupi kwangu uchienda kwekwi ndobva ndatongosiya mafuta aya ndobva ndatanga kutodzokera hangu kuchi kupostori ndozvakaitika ipapo. Saka ndichienda kupostori kwekwe ndikuramba ndichingodzwa nyaya ndiyo handi munonzwa nyaya ndiyo zvokuti sometimes ndakatombosvika pakutomborwara musi wa28 September ndakangorwara nebayo zvokuti ndakanditanga ndaenda kunogeza. Saka ndakati atofunga kuda kukotama kwandaita ndatwista siriso. Saka ndakatanga riri bayo kudaro ndarowa nebayo iri Saturday ndikaswera ndichirinzwa richindibaya. Sunday makuseni ndikatomuka ndikati rega ndigeze ndiende kupi kuchechi nokuti usiku wachena asina kurara naro bayo iroro. Ndamuka Sunday makuseni ndachitogeza mushe ndikatoita zvese ndatoaina t-shirt yangu yewhite ndakuti rega ndichipfeka ndiende kumasowe ndopa rakabhara nyasondibaya sisi zvokuti ndakatadzana kupfeka hembe kuti ndisimudza ruoko kudai ndipfeke hembe ndakatadza ndakagara pasi ndakatanga kuchema musodzi chaiko nebayo randibaya ndadaro asi ndakavavarira ndikati kuchechi handisise handisi kuregera kuenda ndakasvika ndikaenda kuchechi ndasvika kuchechi kwekuye ndakasvika
zvinotanga kuti maposters kuti vanotanga kumboenda anobata munamato kuti anga chichi vanhu vachizonogara pamasowe saka ini handakutokwanisa kutogara pamasowe ndakabva ndotanga ndotanga kutoshandirwa vamwe vagara pamasowe ndibva ndanoshandirwa saka ndanoshandirwa paive pamasowe pai takagara ndichishandurwa kudaro pamba nemwe maprofesa anga aripo anga aisvika kana ku5 pachisanganisira nemwe vechidzimai asi panguva dzachakatanga ndoshandira anga profita wechimadzibaba vakatanga kungondiyeresa zvokuyereswa zvezvi vaieresa kudaro vazopedza ndobva madzimai vangu vakagara kwangu nevamwe ndobva vasumuka ndobva vauya kuye kwanga ndichiereswa kuyo vasvika madzimai vakati munozava mai patapesana navo ndahakira bayo randibaya kumusana chibuda nekuno kumberi ende shuwa ndomabayiro andairaindiita ndobva madzibaba vazotsanangura zvikanzi mai ava pandatanga kuvaieresa ndaona mbiya itema noti mbiya ndiro yechimuti itema asi ndiro yechimuti ndaona mune foto ravo asi foto ravo rakatarisa pasi kudaro asi ndaona foto rabayiwa netsono kumusana richinobudikira kumberi saka ndabvunza kuti zviri kurevei chikanzi achinzi mai ava kwangu uri kutobayiwa kuti vanga vachazongoti chibayo ndiosarai ndomatsanangura akaita chi madzibaba endewo zvokusanangura kwakaita zviwabayirai ndibaya nekuno kumusana richibuda pachesta zvoti kana pandakazosvika kumasowe ndakasvika kutofema chaiko kwangu akuti ndinesa kuti nditaure semataurira ndikuita ndanda kuti zviri kutaurira pamusoro ndichifemerera pamusoro saka ndo mamwe machallenges andikusangana nawo saka iwo zvichibvunza kuti saka zviri kubva kupi zvikanzi imibheri kusumukawo kumusha kwani kwenyu handi munoona saka ndo zvinhu zvacho kuti ndichaziva sisi kuti chaizvo zviri kunditi chaizvo ndezvipi handichaziva nekuti kwedu kumusha kwacho kuti kunzi kune zvako apo ini ndakanopawo mushonga unechi une mhiko saka unichaziva kuti izvi nezvi zvabatana ndo zviri kundikonzeresa here kana kuti chaizvo zviri kunyatsonditi zviri kunditambudza handichaziva nekuti kana izvo urwere wandikutaura ndo zvandiri on off zvokuti pamwe pacho ndikatoenda kubasa kwandinoshanda Monday neThursday murungu anotondifunda uri right here pamwe ndinotodaira kuti ndiri right ndotonokwa kutotya kuti ko murungu akazoramba chingoti mangwana handisi kunzwa zvakanaka sinzwa zvakanaka zvinofamba sei zvoti kana even mwezuro zvandikutaura izvo kuti vanhu kumba kwanga ndirika tofunga navo vakatoshama kuti nezuro vakandiona ndakamuka ndakagwindira asi mari mwezo ndasingatokwanisi kana kudii ndanzwa muchiti mimi rimwe dambudziko riri kubatwa zvakare kwamuri kufamba riri kubva kumusha kwenyu makambotaura here nevabereki venyu mimi kana hama dzenyu kuti kwese kwandiri kufamba ndiri kunzwa kuno kune mhepo dziri kusumuka mudzinza muno matigere tadii tambofamba pamwe chete tanonzwirana pamwe chete chinoitika sister ilo zvinoti vabereki hakuna vakashaya vese isusu mumba mandobarwa mamai vangu tiripo 4 saka vamwe avo fanike munini wangu andabva izvozvizvi ongokufamba angadi hake asi wo kwaakarorwawo munongozo kwaunenge wakarorwa nongochotedzerwochi mutemo yeko kozoti sisi vangu vamwe wahombe ndanga nchiti ndichavatsanangurira vachiti vachauya but handazokwanisa kuti ndivabati asi navo vantowo zvechechi havo ndisingazivi kuti nyaya idzi vachadzipindira here nekuti iwo munhu wechechi kozoti hanzvadzi yangu wokupedzisira mumba mamai yangu dumbu ramai yangu naye unongochiona kuti haana chaari anobata mari munhu ndimakanika asi chaanoita kana chaanoburisa hapana kozoti kune vamwe ndingati baba vangu kuti vakanga vakamborora mwe mukadzi vakasiya vakazorora mai vangu saka vamwe vana vokwameguru kune vamwewo vanga vari willing kuti asei kufamba asi navo vacho havanawo chavainacho chokuti kana dai tikati ngatiisei mari apa tifambe havatorina asi navo vamwe vacho vaimbotwa dai tawanawo kokubatsirwa saka ndisingazivi kuti vanenge vachirevesawo zviri pasi pemwoyo wavo here kana kuti kune kuri kungotaurawo kungoti zviite se zvipfuure okay pana chibvunzo ndepekuti toziva kuti mumhuri sekutaura kwamaita kuti kuna sisi vangu kuna hanzvadzi yangu hamungafambe muri vana chete kuna nabamkuruka vanasara pavana kune vamwe vakoma vana baba vekuti munogona kuudza kuti ndio matambudziko atiri kusangana nawo hakuna here vanhu ivavo vakaita sevavo vanhu vakuru kwamuri vanhu vakuru kudzinza variko asi pane pamwe sisi pokuti unonyatsoona kuti apa kupedzwa nguva nokuti ndimbopa example takasiyiwa nditi tiri vana hanzvadzi yangu andikutaura mudiki uyu akasiyiwa achitori kuchikoro zvaakasiyiwa ari kuchikoro vamudiki vedu isusu munini wababa vari kumaronderawo isu tiri pamabvuku tafarawo asi havana kana musi mumwe chete wavakaya kana kuti vauye uzoonawo kuti mwana akasiyiwa nemukoma wangu ari sei adya here zvakamira sei mari chaiyo yekuti anyore form 4 mwana takacontributa tiri 3 kudai inini nevamwana sisi wangu yekuti mwana uyu anyore form 4
Saka pakati ari papa sister ungatarisire kuti munhu ungamuendera nedambudziko nhasi uno kuti ndo zvandikusangana nazvo kuti angauye ani mapaona. Saka unongo uchitongona kuti zvimwe chacho zvinotongoda kuti iwe wega ndio uri kunzwa bhutsu yako kushinya wotongoita sei wotongovhisa bhutsu iyoyo kuti zvikurerukire. Saka ndapi mamwe matambudziko amuri kusangana nawo imimi? Dzimba chadzo sisi. Relationship chayo haumboitawo relationship yaunonyatsoona inooneka. Pamwe pacho kana ukati wasanganawo nemumwe wasangana naye pamwe uri kusangana nemurume munhu. Pamwe woti ndasanganawo neuyu unoona kuti itsotsi harina kana chariri kumbokuitirawo kana kuti kudi. Pamwe pacho woti alright ndawana uyu asi kuti zvinyatsofamba chaizvo hakuna. Pamwe pacho unenge uchitorotadzirwa pesisi uchitoona kuti panapa ndikutoshandiswa usiku. Unenge uchiona ndikutoshandiswa usiku. Tichienda pakushandiswa ipapo mama, mukanyatsonditsanangurira here because vamwe vanobva vati patinenge tichirota tinogona kutiona munhu wandikufambidzana naye. Mumwe wati aiwa ndichiona munhu weukama, mumwe wabva ati aiwa ndichiona kana sekuru kwandakaenda kunobatsirwa ikoko. Imimi pamunorota pai munenge muchionani anenge achikushandisai? Pamwe pacho unotoona vanhu vakasiyana-siyana sisi. Vanhu vakasiyana-siyana. Pamwe unotoona kana macelebrity chavo aunongoonawo paTV usingatozivi nekutoona kana nekumeso kwavo live sezvandakaita nemi kudaiwo. Pamwe unotoona kana munhu weukama ani munonza. Pamwe ugotoona kana chiri chimunhu chipfupi chaicho ugotoshaudza kuti ko ndanga ndichirota here zvinhu zvanga zvichiitika here ani maona. Saka uchechi kwana papa uko kwechizvino kutanzwa kwechivanhu kutanzwa kumapostori machechi emagitara ana papa mati mamboenda we ipapo ndinganyeba handisati. Mawanonwanika uko monyatsonopenengurirwa nyaya dzacho handisati sisi apa ino ndanda kutongokuti handichaziva kuti ndoita zvipi nekuti pamwe uchaenda uko ndokwauri kunobva nechigaba chine mushonga une mhiko oenda kodi. Saka ndatoona kuti ndakatongoti hangu the best option ndingati kubus stop ndotongoya pano kuti mochitongondibatsira ndinoona vazhinji vamuri kuita sei vamuri kubatsira. Saka ndanda kuti eno zvokuti ndichada kuenda kana kuti uka ndinganyebe ndanga ndisingachazvifungire zvokuti ndichimboramba ndichingofamba kuenda kunekuku nekuti mapostori acho vamwe vatakamboendera ngotsvuku paunobvisa mari asi chiri kubuda hapana. Kune kumwe sister kwandakatomboenda kukuti takapiwa zvimwe zvacho unozoseka ako nhamo serugare munoziva mhiripiri yechilisi ye yakakwiwa inosanganiswa nemalemoni nesauti necooking oil wonzi inwa kuti ugeze mudumbu. Imagine kuti mhiripiri kuti inoita sei mbiya yese yakazara kudai wonzi inwa. Pamwe pacho tikakweshwa nemalemoni ndiyeyo muprofita mumwe chete ndikabvisa mari nemwana wangu yendanga ndinaye ndikabvisa mari zvichinziwa nemunofanira kuti mukweshwe nekuti mune nyora dziri kumusana. Lemoni rinoiswa mumoto sisedisa raiswa mumoto raiswa sauti wokweshwa musana zvokuti vamwe vangu vakatitora nawo ipapo vakaita maronda kumusana zvokuti kana ndiri kupfeka hembe dzakashama kumusana kwavo chatopfeki handi munoona. Saka zvatasangana nazvo sisedisa handidi kunyebera zvawandisa zvokuti kuti ndicharamba ndichiti ndakuda kuramba ndichienda ukwako ndaneta handidi kunyepa ndaneta. Saka mhiripiri yenzi igeze mudumbu maita sei? Hanzi zvemunenge mune udyisa umwe makadyiswa kudhara mune tsvina hauzvinzwisisi. Saka semunhu unongo nedambudziko unongoita zvese zvese. Endai pambiya mapedza umwa mbiya yemhiripiri chamakaita after kurutsa nokushaya makarwara muri pasowe here apo kana mavatoenda kumba? Pangu siri pasowe pamba ritori pamba peshamwari zvamuchada kutaura zvokuti shamwari kanenge kudzoti pane wandanzwawo iye akatobva aitonzi akanga abva kupolokwane kupi handichaziva atouya kujobheki kwedu kwataigarako. Shamwari akati nenyaya yekuti mune mutiudzana kamatambudziko paita mumwe ari panouya kwakuchienda ndokwakunosangana neizvozvo. Zvama muchavhira mumba pevanhu apa mamwa mhiripiri guchi kudai. Saka mwana akamwafutira? Mwana haana kupiwa mhiripiri akapiwawo zvavo zvakapiwawo mene mafuta zvakapiwawo ipapo. Saka aiwa mama ona zvakawanda tichitarisa ipapo. Mama ndofunga sekuchairwa ndamboita paya ndikati kune vamwe vanhu vanozoti inini pandikaenda kwasekuru havana kunyatsondibudira pachena kuti zvinhu zvava kutondipa izvi ndakutoromba. But masekuru acho manje nanagogo vanhu vati aiwa isu munhu paanouya panapa isi totombudira pachena kuti aiwa inini uri kuona inini ndinorombesa ndotobuda pachena kuti aiwa zvawatoya panapa hapana zvamwari zvauri kuwana pano
hapana chimwe chinhu chandichakupa chichakuyambutsa kunze kwekumushonga yandikutokupai kutoromba kwatiri kuita. Mhiko dzangu dzakamira dzakadai. Vamwe vanozoya panoti mhiko dzandakapiwa nasekuru dzedze dzaitonge dzakapusa asi mhino ndakazongokanganisa papi. Saka panode kuti munyatsojekesera vanhu kuti pamakaenda kwasekuru havana here kunyatsokubudire pachena kuti aiwa inini muzukuru mushonga yandikukupai kubvisa hako munyama but zvine matambudziko azvinawo pamberi. Kwete havana kutaura izvozvo. Havana kutaura nokuti ivo vaitotaura zvema-instant money kuti anoda instant money. Ini ndikati kwete. Ndikatoti kune mwana wangu kwete, mwana wangu tiri kutambura asi zvichisiyana nazvo. Vanotokupa henyu list rezvinhu zvavanobatsira. Zvimwe zvacho vachitotaura izvo zvokuti instant money zvokuti like matauro avaita aiti vanogona kuti kana ndine dola panapa ndoenda notenga kana patax shop apo. Pandinotenga patax shop apo ndogona kutodzosera na change $100 asi ndamupa $1 animaona kura kuti ndienda atoita more money ipapo. Then zvekugadzira vanhu like matsotsa embavha kuti dzisabatwe nekuwa mheno zvavanenge vachivaitira zvekuvageza zvikuadidi izvo zvokuti vanenge vachienda asa vaite se havabatwi animaona. Saka ndizvo ndikuti ndo zvimwe zvinhu zvakazouya futi mupfungwa dzangu ndapiwa mushonga ndakumba kuti asi zvangachitaura sekura zvokuti instant money uyu mushonga uyu ndobva ndangozvisisa se ndobva ndangozvisiya ndikati ini bhedha yangu ndidzokere kuchi kumapostori nozoti kana ndikapiwa dombo kana ndikaona kuti handinei chekuita naro ndinongorira asa idombo ravanenge vangoita se vangonhongawo pasi apa animaona. But makambonzwa here kutaura kunoita vana sekuru ava kuti kana uchinge wapiwa mushonga pano haufaniri kuzouendesa kwamadzibaba, unofanira kudzoka nemushonga wangu ini ndindo chikusunungura ndirini. Izvozvo ndinozvinzwa pane vamwe vanotaura asi ndozvandinotaura sezvakati ava handiti ndakatombova approacha kuabvunza kuti ko uyu mushonga uyu hauzonetsi here handiti. Vakati aiwa iri right vasukuru ani muri kunzwa. Saka zvakangofanira dai ndakadzokera ndakanoapproacha kuti sekuru ndadzoka nemushonga wenyu pamwe vaigona kuzondiudza zvimwe handimaona kandi vaigona kuzongoramba vakangotaura mumashoko avo ekuti uri right yeti mangwana nokufamba kwenguva zvozoita se zvozondiipira. Vana sekuru vamwe vanobva vati pamwe mama musina kubhadhira mari yakakwana kuna sekuru. Kwete inini pana sekuru avo tofunga ndingati ndakasara ne200 yavo ndikatombovati hazvikwanisi here ndikuisirei muShoprite nokuti ndasatodi kuendako handidi kunyebera sales ndangasatodi kuendako. Ndobva ndazobvunza uye mukadzi ndikati ko sekuru mazuva chaiya zvikanzoni vakachinja phone number dzavo nenhamba dzavo handizivi animaona. Saka kubva ipapo handazokwanisa kuti kuzobatana navo asi mari yavo yandinoziva i200 handidi kunyeba ipapo. Saka chigaba chemafuta muchinazvo ndo chandinotaura kuti pabhegi ranga ndaisa zvinhu zvangu zvizvi zvaiuya kunoku rakabiwa ndomanga chirimo. Pekubewa pamunge manyatsonitsanangura makarisa paibhegi. Pane vematraki vatinopa zvinhu saka vematraki ava ndo vanga ndapa bhegi rangu ranga ritone zvinhu zvese magrosari hembe nechi negaba rasekuru. Ndomanga ndakatorisa ndichiti zvinhu zvese zvifanoenda se zvifanoenda ndakuziva kumabhazi ndichinzwa kuti kubhodha kuri kunetsa kana ndakuzouya ndozongo yangu ndiri ndisina zvimwe zvinhu zvakawanda zvinorema saka ndomanga ririmo. Saka ndo bhegi rakabiwa pazvinhu zvese ndo bhegi rakabiwa iro. Alright, takatarisa gaba ramukutaura remushonga wasekuru makapiwa uri mudzi here makapiwa uri powder here? Zvanga zvakaita semidzi like asi wanga usina kureba kudai vanga hanzi zviri ngori zvidiki diki zviri zvidiki diki ndingati zvimauyu zvakatyorwa kudai. Saka ndoti waisa twese mumafuta imomo. Saka makadurura wese bva muchigaba. Handichatomboziva zvinhu zvacho sita Eliza kuti kana wanga uri mubhosi pane pangu pandakambona mapepa mupane mushonga imwe yachange kapiwa mwana wangu yanga ichanzi munoisa muporiji mimi mupora muchibika kuti mwana wenyu akudei ani muri kuona mumwe wemushonga ndiyoyo mwacho ndiyoyo pana sekuruwa chinzi munobika muporiji muchimuisira muporiji kuitira kuti kana eni chikafu chaanenge achidya kuti atese akufaririsa amai vake ani munoona. Saka zvese mushonga iyoyo handidi kunyeba ndakangotora yese ndangonorasa. Mama ndinodzoka ipapo pananzwa muchiti makapiwa futi yokuti mwana akudei angatotanga kusatokudai here apa mwana pamakaenda kun'anga ipapo. Ipapo kwete. Saka sekuru vaizoitire kuti mushonga wandakukupai uyu ndewokuti mwana akudei anzo kungoti mwana wenyu angogara achikudai naturally asazoparadzana nemi asangoramba ari close kwamuri.
Mwana ndobva achitanga kuchienda manje. Mwana ndopa yenu zvachitizi. Mama shandisa here uyu wekuti aramba achikudayo. Mushonga wacho. Ipapo tumwe ndakangoshandisa kairi. Ndotanganzi munofanira kubikira 3 times. Imba masi yakawanda. Haana kuzouyazve. Kekupedzira kacho. Haana kuzenga akuuya. Hey. Haana kuzenga akuuya. Saka zvese zvakabiwa. Iyo ndakanga ndatoirasa nekutogumbuka nekutobhoikana nekutoona kuti zviri kuitika hapana kana chiri kumbochinja. Saka ndangotora mushonga yese yanga ndina yese ndangonorasa. Asi chibhodho chino manje anomusa zvezvokuti mafuta kaunenge wakachiisawo nechekusetuka kuti kana vanhu vakapinda munhu akashanya vanongotora waya voita sevozora. Saka musi wandakazi ndakurongedza mumba ndabvisa mumba kuti unomboti nhasirege ndimbotara cleaning mumba mangu ndipo ndikaona chibhodho ichi ndipo ndakafunga kuti sekuru wachiri munhu ndiripa ndakachichengetedza ndikati ayo zvandakambotora namukoma Robert chibhodho chega ndichichengeta chichiva neevidence yakakwana. Zvino evidence ndiyo yakazobiwa. Sekuru wakatora kazvinhu zvavo. Hamuna kunzwera uchinzi zvinhu zvavo zvinodzoka. Handizivi. Pongo chakadzokera. Handizivi. Imauda uye nechinje kumalawi kuZimbabwe kuno. Kundachida kuti zvibva zvakliwa sisezi zvibva zvapera zve. Sekuru vakatora chinja vakati munhu angadero ndifumura kuZimbabwe. Sure ndo zvimwe zvinhu zvakamboya pfungwa dzangu kuti asi big yangu kubewa rakaita sinya yechigaba here chandakaisa ichocho. Handizivi. Epo handitozivi kuti chii chakamboitika. Zvakangofanira kana even kuya kwacho kwandakazoita pasi sedisa muse sando wacho. Rimwe bhaketi rangu ranga ndinaro rakaburiswa kuBosman. Takasvika pandakarishaya takazoisirwa message nezuro neverimwe bhaziyo. Tiri kuonawo bhaketi renyu riri kunoko. Tikati bhaketi takarishaya kubva muse Monday tasvika pa uyu. Saka kuti ndizive kuti chii chiri kunyatsoitika izvino mulife mangu handisi kuzvinzwisisa. Mwana Z ariko kuSouth Africa. Ariko. Zvino kubva pandutira muse chitatu akayo akadzoka futi muse china. Muse Sunday wanga ndakutouya akatotiperekedza ndiye kuenda kunonzi kuma taxi. Na zvino akandomboisa message yezvinozvi mama muri sei mama muri sei. Imsinora saka mushonga ndipakaode makatombikira porridge. Sisiri mandiri siseliza ndanda kutongoona kutoti zvese hapasina chinombondibatsira chinogona kuita life yangu wese. Saka iko zvino manje rubatsirwa muri kuda mama nekuti apa ndiri kuona kunge zvinhu zvese makungoda last bus stop. Chamuri kunyatsoda imi kubatsirwa nacho chii? Ini chandinoda kubatsirwa nacho ndechekuti upenyu hwangu hutambanukowo. Urwere chahuri kubata pandiri hupararewo. Uyezve nekunzwa nezvenyaya yemushonga uyu kuti kana pane zvimwe zvinhu zviri kuafektawo muupenyu hwangu kana zviri kubata zvichienderana nemushonga uyu ndibatsirwewo zviite zvipfuure. Kopa mwana handina kunzwa chamuda kuti abatsirwe nacho. Naye ndizvozvo sisi ndoda kuti mwana wangu abatsirwe kuti life yake naiyewo ivo life iri straight. Avaone upenyu kuti unonyatsoona kuti mwana ari kuitawo ichi achibva pane ichi achiitawo ichi upenyu huve uswatanuke huve upenyu hwakanaka. Iwo urwere unombomubata nokuti anomboita futi dambudziko rekubuda mututu. Kazhinji unowanzobuda akararama nero. Saka handizivi kuti kunenge kuri kuti mututuwo zvawo njere unongobudawo kana kuti handizivo hangu ipapo. Saka nayewo ndinoda kuti nayewo abatsirwewo upenyu hwake. Kana kuri kunzi kutaura kunzi urombo hwaakaiswawo huchibvawo kudzinza kwake zvipero paari nekuti chaakatadza kuchengeta ndakachengeta ndini. Saka chavanozoda kuti vamuisewo mhepo kana vamuisewo zvakaipa paari handizive kuti chii nekuti havana chavanoti nhasi uno kana vangarwadziwe kuti akushanda hasi kuti chengeta kuti ari kudai nekuti havana kana chavakamboita paari mwana handidi kunyeba. Hakuna. Ende ini nangu handine nazvo even baba wake panga vachiripo. Tofunga last year but vanhu vasati vashaya baba wacho pandakauya kuno December ndakatomuti tumira mari nditsvagire baba wako hembe nokuti ndinoziva situation yababa wake nachisa zvanga vari. Saka ndandisina chigumbu navo ndasine navo. Zveshuwa akatotumira mari ndikavatengera hembe ndine munini wangu yekwandabva tikavapa tikatovashedza tikavapa. Handi munoona. Saka chavanoita chigumbu dai kuri kunzi ndini ndaitogumbuka kuti havana chavakaita kumwana wangu. Ndakarera mwana ndiri ndega but ini handina chigumbu kwavari. Handina kana chakubatikana nokuti mwana wangu ndakangorera ndega sezvo ndichingoti mwana wangu. Vanhu vachitika akura iko zvino mabenefits ese akufanira kuuya kwatiri since tiri sedzinza rake. Ndeve dzinza rake handirambi asi ndozvandaa kutochema zvekuti ndozvanoda kuti ndibatsirwe kuti aiwaka mwana hongu kana vachida mabenefits kasi hazvingaite kuti varwarise mwana hazvingaite kuti vanhu vaise zvakaipa pamwana nokuti vari kuda mabenefits. Saka ndozvandiri kuti ngaadzivirirwewo achengetedzwewo
mune zvakaipa izvozvo. Ndozvandiri kungochemawo kuti mwana wangu araramawo upenyu hwakanakawo, aitawo zvinhuwo zvake zveupenyu hwakewo zvinoita sevanowo vamwewo zvinoyemurika. Ndofuna mubvunzo wangu wekupedzisira mama, takatarisana nekubva kwakaita kwasekuru nemhiko dzakapiwa mwana, akazomboita here musikana kubva mabva kwasekuru? Anongoitawo vasikana vacho but hazvina kwazvinoenda. Nhasi aita uyu unzwanzi vasiyana, mangwana aita hayanzi vasiyana. Izvozvi paakabva ipapa anga nemumwe wanga naye asi ndoweko kuSouth Africa. Mazapera ngambunza chinzi zvasiyana. Izvi ndakazodza chinzi zvadzokerana futi. Saka hameno kuti zvinoenda kupi zvichisvika kupi. Aiwa, tinovimba mama kuti sekutaura kwamaita kuti rubatsiro makungoruda. Mati muruda kuvanhu vese. Amuchasarudza. Mukarasa futi mama, mukazoisa futi mishonga yevanhu mumabhegi mauti sekuru kana kuti madzibaba munomboidza ndaneta ini. Munozozvipira here kushandisa mishonga yacho iko zvino? Ndinozvipira Sister Elisa. Muchazoziva sei manje kuti apa ndisi kufarwa? Zvine zvandiri kuona pasocial media payo. Ayo. Ndosaka ndakatozvipira kuti rege nditouya ndikutsvageyo. Aiwa, tinotenda mama, toimba kuti munoita sei munobatsirwa. Mazvinzwira muri Zimbabwe vandakagara nawo pano ndimaita tenda vati aiwa ndakatobva kuSouth Africa nenhau dzinenge dzichinetsa, ndakamboendawo kuna sekuru vechivanhu ndiriko kuSouth Africa ikoko, vaiva vari munhu wekuMalawi, sekuru wekuMalawi apo vakatibatsira. Asi chakundityisa ndechekuti vakandipa mhiko dzakasiyana siyana kuti mushonga wanda kukupa uyu unonozora, asi hauzore uchienda kunhamo, hauzore zvakare uchienda kuchechi. Asi zviri kundikatyamadza ndezvekuti handichazive kuti mhiko dziye ndo dzakupanduka here nekuti mushonga uyu handauzoenderera mberi ndichiushandisa. Wakapiwa mwana wangu kunzi haufanire kurara nemadzimai musiri mumba. Handisi kuziva zvakare kuti ndizvo zvakare zvakukonzeresa matambudziko here, nekuti mwana wangu haachada kana kuswedera pedyo neni, haachada kana kundiona samai vake. Akungoti apo neapo akauya kuno kuZimbabwe haakwanise zvakare kusvika achitarisana naamai vake. Vari kuti iko zvino chandangoda rubatsiro kubva kumunhu wese muno muZimbabwe nekuti aiwa ndaneta, handichazive kuti matambudziko ari kumbobva nechepapi. Tizosangana zvakare pamamwe maprograms tiri pano paZim News Beat TV tichiti chisarai. Thank you for tuning into Zim News Beat TV.